Maswera sei mhuri yeZimbabwe? Lingabe lichiona njani imhuri yeZimbabwe? Good evening Zimbabwe. Tiri kufara kusangana manhero anhasi, dheti richiti Monday. Dheti richiti Monday, handichazivi kuti iMonday chii, asi dheti riri kuti Monday. Tine urombo tanga tisiri kukwanisa kupanana maupdates pamazuva mashoma apfuura, asi taiziva hedu kuti maupdates anenge achidiwa kuitira kuti vanhu vazive kuti vari kutiteera panyaya yerevolution tiri kufamba sei uye tiri kubva papi tichienda papi. Takapedzisira kutendana paya tichitenda basa rakabatwa pamusi wa31 July. Chatakaona ndechekuti ruzhinji rwakabuda chido vanga vainacho chekubuda, asi the momentum to gather for action takaona kuti yakanga iri missing. The motivation yanga yakakonzera izvozvo inhau yekuti mobilization to gather as the mass ndiyo isina kunga yakarongwa, asi yairongwa nani hapana chataikwanisa kuita nenyaya yekuti program yanga iri yewanhu. People were supposed to organize themselves. Saka toda kutenda vese vakaisa effort yekuparticipate pa31 July towards build up. Vamwe vaibatsira nemaflyers, toda kuvatenda. Vamwe vaibatsira nemari chaidzo dzekuti zvinhu zvifambe. Saka tinoda kutenda izvozvo zvakatikoshera murevolution. Then tiregai tione kuti tiri papi, tiri kufambirana here neruzhinji rweZimbabwe. Takaedza kuti alright, regai tipinde munzvimbo toti vamwe fambai makadai, vamwe fambai makadai, then muchitionerawo kuti ground, reality on the ground in terms of the people's agenda yakamira sei. Saka tine zvimwe zvinhu zvatanga tichiona. Communication iri kushandiswa panyaya yerevolution yakawanda on social media, electronic social media. Electronic social media iri kusvika zvakanyanya to all corners of the country. Asi dambudziko riripo ndeyekuti iri kusvika kune vashoma wachiri kumbowana mukana wekuwana. Vanokwanisawo kutenga data, vanokwanisawo kutenga smartphone. Asi mataitenderera tichisangana neruzhinji taiona kuti tichine vanhu wakawanda wacho wachiri kushandisa those small phones dzinonzi tumbudzi. Ndakatoona and we have a good number of people who are using tumbudzi kucommunicata. Avasebenzisa ondorindori vaningi kakuru lavantu. So just because of that, imwe message yatiri kutenderedza haisi kusvika to the last person zvichienderana nemawaniro ari kuita vanhu. So kune nzvimbo dzatakakwanisa kubatsirwa nemaflyers, message yakakwanisa kuenda stage number 2 because yakakwanisa kuva physical. Vanhu vaizvinongera maflyers vachiwana the motivation panyaya yerevolution. Ndo kune vanhu vakakwanisa kubatsirana ikoko. Then vari pasocial media vacho vari kuzama kuparidza vhangeri nekurispreada kunzvimbo dzakasiyana siyana, asi ruzhinji runoda kuzvinzwira first hand information. That's what we noticed. Then fast forward, tichibvunzana neruzhinji rwevanhu
ruri muZimbabwe, mass kunyanya wari the affected mass, kwete avo vashoma vari kunhonga nhonga. The affected mass yekuti ukagara zvinogarawo, they cannot face tomorrow. So tichiti alright, tine zvinhu zviviri zvatakatarisana nazvo. Tine ma-elections ari kuuya 2028, tine pfungwa yerevolution yekuti hatichamiriri 2028 nenyaya yekuti utungamiriri huripo, mabatiro avo ari kuita basa haasi kufadza. Saka imimi munosarudza kuti kana tikada kukupai nhungamiro or way forward, munoda kutsigirana nepfungwa ipi. Ruzhinji rwataiwana rwaitsigirana nenyaya yerevolution. So takaedza kuda kuti vanhu vakwanise kutsanangurirwa. Vamwe vacho havasi kutoandastenda kuti chinonzi revolution chii, musiyano wachiinawo neelection uri papi. So takazovazivisa tikati election is your democratic right, yamunoenda muchinosarudza vatungamiriri vamuri kuda based on the majority votes. So asi dambudziko riri kuitika pama-elections, tiri kungonzwa each and every election pari kunzi pari kurigwa, and takatarisawo ground tiri kuona kuti rigging is genuine. Number 2, we are losing a lot of people nenyaya ye-election because the campaign period iri kustretcha almost to 3 months. Saka zvaitika izvozvo, pane vanenge vaona kudyiwa kwavo kuchiuya, vari kushandisa mamwe masimba asina kunaka to kill our people. Takati tichipiwa mienzaniso yana Pastor Masaya kumabvuku, pana pastor vari kunzi vakaurayiwa in the name of election kumabvuku, ndakanzwa vachitaurwa nezvavo. So may he so rest in peace. Pakataurwawo vakawanda vakasiyana siyana. Then isisu taizoonesana nevamwe tikati no, nyaya yemhirizhonga inyaya yatiri kuziva. Nesu tanga tiri part yekubatsira vanhu vaitambudzwa muna 2008, and maareas atakaona anga kunyanya kupisirwa dzimba kunana Marsh West, kunana Murehwa, ndiko kumwe kwataipiwawo dzimota nevanga vakasununguka kuti tiende kunotora vanhu vachengetedzwe. Nyaya dzekugara munenge mumakembi dzakaitika 2008. Waipisirwa dzimba vese vemunharaunda mumamisha vachichengetwa as if vari mumakipi. Information ichiprotectwa nemacommunities. Saka takazoonesanawo nevamwe kuti for sure pfungwa dzamuri kutaura idzi zvimwe matambudziko atakasangana nawo during an election. So takazoonesana kuti chinonzi revolution, it's an uprising inokonzerwa nenyaya yekuti the leadership inenge yabuda pachena kuti it is not respecting the will of the people. Saka that uprising ine ma-consequences mamwe anogona kufanana ne-election, mamwe anogona kupfuura ari pa-election. Asi chakanakira uprising ndeyekuti when we decide to fight, we have to fight in numbers. And vanhu vanosuppressa mass, they are not the majority. Vanosuppressa mass is the minority. Saka takakurudzirana kuti pfungwa yamuinayo yekutsigira yatiri kuti revolution iyoyo kana kuti this uprising ndiyowo pfungwa yatiinayo, tadii tabatirana tafambirana panyaya iyoyo. So ruzhinji rweZimbabwe rwakabvumirana nazvo. Then takaenda tikanovaonesa the foundation of this revolution. Tikati zivai mhuri yeZimbabwe kuti tese pfungwa yerevolution hatina kunga tiinayo. Ipfungwa yatakaoneswa naComrade vanonzi Comrade Geza.
Ndosaka pese patiri kudeedzera nyaya yegeza revolution. Ndiyo theme, ndiyo musoro wenyaya, ndiyo heading ye-this revolution yatiri kufamba nayo. Yatiri kuti tese ngatitsigirei pfungwa iyoyo. Kutsigira pfungwa kwakasiyana nekutsigira munhu. Vamwe vanoti kana Comrade Geza vakasabudikira vachitaura, isisu hatichasapote pfungwa iyoyo, because tinoda kuti ivo vange vachibudikira vachitaura. Isisu pamwe pacho toona kuti hazvina kukodzera kuti mudhara vangobudikira vachitaura kuti chii, because the message is very clear. What Mudhara needs to do is to send a signal. And all of us as the people of Zimbabwe, then we implement. Saka munhu wese anoda kuplaya a role. The signal was sent for the first time 31 March. But implementation haina kubuda sekutarisirwa kwazvaitwa. Reason being messaging yanga isina kufamba zvakanaka. The same around 31 July again, takaita the challenges, the messaging. And chiri kuti kanganisa panyaya ye-messaging inhau yekuti maflyers atenge tichida kuti aende kuma-provinces, mari yacho hatina. Asi vanhu vari ready for this revolution agenda tinavo vakawanda. Ndosaka pamakanzwa paya tichibva pa31 July tichiti organizanai muashoma mamuri imomo, mubatsirane muchiita mudeme. Wari kuita fundraising kuma-provinces, hamusi kuopena ma-fundraising kuti paita anouya achikuisirai mari. Ndeyekuti muise imimi varidzi vaopena. Because hamuvhura account muri 5-6 moti aiwa taakuda kushandisa kubatsira province kuti tiunganidze mari yeprovince, but account iyoyo inoita 1 week isina kana 1 rand. Muri kutarisira kuti musavhure maaccount kana musina the financial capacity. Maaccounts ema-ecocash ema-provinces anovhurwa nevanhu vane the financial capacity. Haisi mhosva kuti hamusati masvika ipapo, but munotibatsira nemamwe mastages. Ma-provinces anenge achikwanisa akaita sana Harare anotibatsira kana vataona kuti vatipa zvikwanisiro zvinokwanisa kudistributika to other provinces. We will help each other because Harare is the capital city. Havazokurasei. Saka nyaya ye-messaging ndio nyaya yatiri kuda kuti ti-emphasize parizvino. Nenhau yekuti ruzhinji rweZimbabwe rwabvuma kuti hatina imwe option. Revolution ndo yasara. Taitarisa muZimbabwe ma-systems arimo ndeaSmith. Infrastructure irimo ndeyaSmith. Taisiririswa uchifamba migwagwa yakaita iri around Matabeleland. Unoona tollgate, but you cannot move 1 kilometer usati watanga kusangana nema-tollgates nema-potholes. But uri kubva pa-tollgate riri kutora mari yekumaintaina those roads. This issue yekuti Zinara inoramba ichitora mari yema-district yema-provinces must come to an end. It's a loophole of corruption and destruction of infrastructure. Mari inokorektwa muma-tollgates muma-areas inokorektwa iyoyo must service those roads and nothing else. We don't need chirungu chakawanda chatechiya tichiudzwa hachina zvachinotibatsira. Chirungu chiri important ndechekuti mari yakorektwa in terms of maintaining the roads must go towards the maintenance of the road. Patinoenda pa-election, the mass ndiyo inovhotera vanhu vavanoda kuti vange vachi-administer those monies. Kana vanhu vavhoterwa nemasi vakashandisa mari iyoyo zvisirizo, hazvinei nevari kuhurumende kumusoroko, because kumusoroko kuri kuita mbavha shoma dziri kuba zvinhu zvenyika yese.
isisu semasi tinenge tavhotera vanhu vedu hatinei nazvo. We are happy nekuti mapotholes edu anenge akonzeswa nevanhu vatavhotera, not kuti tavhotera vanhu kuti vaadminister our constituencies, our districts, our provinces, and whatever we are raising within that province is taken to a national level kuzvigananda, creating a looting system iri legendary. Nothing is working. If you check around Matabele South, you could find at least maybe the area like Gwanda, that the town is try to develop, but it's struggling. Other areas, nothing is happening. You can get to a mine where you find pari mine one's mine in their chef ningi imo Matabele South imo. Then you know meter unosangana na guard saka muri kushanda sei magadi iwawo, they are earning $80 to $90, but they are guarding the special mineral. That's why issue mines iri kuda kuongororwa kuti the private people amuri kupa the mine claims, are they following the labor laws, kuti kana vaine zvavawana zviri kudistributwa even to the salaries dzevashandi. Because you cannot say kuti you are earning millions from gold mining, wapiwa that mukana negovernment yenyika kuti unge uchifacilitate on behalf of the government to take care of our people, and you want to take all the money into your pockets and you start giving washandi weipapo $90 pamaini iri kumainwa gold. Asi bosi unoona mota yanenge achifamba nayo dzisingaiti. Pamwe takagara takakula down around imo mumati south, you could find kuona motorcade iri kusumuka ichidarika, a presidential and executive motorcade ine security nepolice. Then obvasha kuti ndiana ari kuescortwa this time in this area, and you could find kuti hapana shefu ari kuescortwa, imbavha something is being it's in transit. Ndo level rasvika munyika. Nyika ikaita maroads ane a lot of potholes. The government doesn't care about road maintenance. The government just cares of upgrading type of cars dzavanofamba nadzo muroad dzine mapotholes. Ndo zviri kuitika. Imagine kuti chine maroads anoconnecta mabig cities achine dust road part of the road. Dust road, gravel road. Zvinhu zvatakanotisa izvozvo. Then toenda paissue yewelfare yemavendors. Because I had to ask, kuti imi mavendors, when we say 31 July, let's go for action, did you mean it kuti hatina kukona muchivhara misika yenyu and mobilize and fight for your future? The thing came back paissue messaging again. Mavendors, they are clear panyaya yerevolution. Vari kutoda tikati ko message iri kutaurwa naNagarwe muri kuinzwawo here? Vakataura vakati aiwa isisu ipapapo takamira semusambangwena, because hatina imwe choice. We will never listen to Garwe, because Garwe, the minister waMnangagwa, is not a minister of the people. Because whatever decisions which he is making those decisions without consulting the mass. Saka nemavenda takawirirana kuti any decision made without the consultation of the mass, that decision is not a decision for the people. It is a decision for them who are kupa that thing. Saka nyaya dzemabhero mavenda akatifadza akati idzotisirei. We are not going anywhere. Hatichapedzi kutaura zvese zvatakasangana nazvo. Tingopanana esamari. Tione kuzorora. Ndio samari yezvatanga tichiona, hatichatauri zvakawanda. We have a lot of stakeholders, a lot of organizations dziri kutaura zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka munyika. Saka tiri kuona kuti tese tabvumirana panyaya yerevolution.
basa rawapo kuruzhinji rwezimbabwe nderekuti chifambisai vhangeri rerevolution risvike kunzvimbo dzese. Isisu hatichabvi pagraundi patinenge tawana mukana tinenge tiripo tichisangana nevanhu. Asi mukusangana nevanhu hapana executive whatever kuti yaorganizwa nani yatenge tichisangana nayo. A revolution is not an organization. A revolution is an uprising of the people. Saka the correct information and the correct administration yatinowana comes from the mass. Iyo yatiri kuti itai kumaprovinces ndeyekurongana kuti message ifambe mumaprovinces imomo. Whatever ways dzamunenge muchirongana idzodzo isizo hatinei nadzo kuti maita sei. Tinoda kuti patinoenda paground then we have confirmation yekuti vhangeri rerevolution riri kufamba. Asi tikasvika paprovince pamuri papo muri kuita mafundraising ekuti muri kubatsirana fuel to travel, then we see kuti people are stuck, they don't have the information yerevolution, then toona kuti hamusi kuita basa rerevolution. Asi munzvimbo shoma dzatakasvika vhangeri rerevolution paunowana vanhu 10, 4-5 of them vari kuriziva. Ndo zvinhu zvatakakonfirma izvozvo. Pfungwa yerevolution paunosangana nevanhu 10, 11 out of 10 vari kutsigirana nayo. Hapana asiri kutsigira revolution, that one we confirmed. Then tikati saka tochiita sei after that confirmation? Tikati alright, chiregedzai tichipe platform kuvanhu watiri kufamba navo vari kubagashira information through this social media, kuti chitipai feedback kuti what's the proper ways of messaging dzatingashandisa kunzvimbo dzamuri kuti vhangeri rerevolution risvike kwese kwese. Because tiri kuziva kuti mese muri kuda kuti Mudarageza auye ataure pano. Tichaedza yes for now wombouya wotaura zvishoma, but there is no reason, because when Mudara comes, Mudara must come with the signal. Then it is we have to implement. For us to be able to implement the signal, we must have proper channels of communication so that information gets from the command to the implementers within the shortest period of time. Then imwe nyaya yatanga tichiudzwa nemaWar veterans inyaya ye-unit of purpose. Waitaura kuti kuhondo tanga tisinei kuti isisu tinofarira komanda upi. Isisu taifarira chinangwa chiri kumhanyiswa nakomanda. Saka pana imimi pamuri kuparidza vhangeri rerevolution, musakanganwe kutaura nyaya ye-unit of purpose. Purpose iripo yatinayo pa4th Chimurenga pa this revolution is to fight against state capture. Because tikasadaro ma political parties, even ZANU-PF yamunenge muchiblema iri kuremerwawo. They are trying by all means to stop the 2030 agenda. Nenyaya yekuti vanhu vaite vapolowe mas procedures, zvigananda zvisaende highest decision making board of the party. But they are fighting using money vari kungopinda. Saka chii chinokwanisa kumisa zvigananda? It's a revolution. Because iri isimba rewanhu. Saka tiri kudzoka kuti pataakuda kufamba apa, chitipai area dzamuri kuti messaging yosvika sei kuvanhu, because tabvumirana tese. Ini comrade wenyu ndakonfirma kuti paground everybody is ready for the revolution. That's what I have confirmed. Whether anotifarira kana kuti haatifariri, vanhu vada kusunungurwa. Then the business community, ndaibvunza ndikati muri kubva matadzawo kuisa kana cobra mumashop menyu munge muchionekera.
zvikanzi taakuopareta pathe maximum cost effective way yebusiness. Comrades Saruwaka kana tatokwanisa kuti taemploya mushandi atsvaira mushopu paka apedza kuti uzotenge cobra, those expenses dzakutoenda kunodya into profit, because business muZimbabwe taakurana kungochengetana. Wane mazi mari acho business dzavari kurana, they are not paying our people. Vari kudya nemachina, and those Chinese people vari kuabuse vana vedu mumamaini. So takupai platform yekuti ndo zvimwe zvinhu tabvumirana nezvatiri kusangana nazvo paground. Nhau yaita kuti tisakupei ma-updates inhau yekuti tikati tikupei ma-updates tiri kukupai update isina kukwana, because ma-situations ari kusanganiswa nawo pathis area nethat area akasiyana. Then apeno akaita makuhwa kune mudhara wedu adhara wawo veterans wana mudhara mudiwa ndakazonzwa wafona. Kwanzaiwa comrade musaende musina kuti tionane. Asi tine urombo hwecomrade baba mudiwa, tinokutendai neeffort yenyu, takazobatana pakati perwendo. Asi mumazuva mashomanana ari kuteera ticharonga kuti tisangane. Asi tizivisirei mamwe mawo veterans amuri kushandidzana nawo kuti tese seruzhinji rweZimbabwe tiri kutsigira pfungwa dzenyu. Messaging yamakatipa haiwa takaifarira, tinayo takaitambira, tichaishandisa nemazvo. Rutsigiro rwamakapromisa kuvana veZimbabwe taruparidza. Izvozvo zviri kutiratidza kuti tiripo paunit of purpose. Ndakazoona after 30 minutes wafona waamai mudiwa manje. Ndikati wakomana atengesa nhamba dzangu dzepaZimbabwe ndiani. But anyway, ndizvozvo tenge tichida kuti vanhu munge muchicommunicata henyu kuma small communities mamuri, because revolution haina basa rekuti ticommunicate at national level. That's why muchiona kuti kuinbox kumwe kwamunouya muchizara uko hatipindure mamwe message acho, because they don't serve a purpose. Chatinoda kunzwa ndechekuti padistrict maitei chapusha nyaya yerevolution, paprovince maitei chapusha nyaya yerevolution, pabranch maitei chapusha nyaya yerevolution. Ndo zvinhu zvatechida kunzwa. Mukaunza zitemo muchiti Comrade Saruwaka kwedu kwakadai tiri kuchoterwa nechakati, ina handinawo chandokwanisa kubatsirai nacho. Ndotoda kubatsirwawo kuti wakomana ndochita sei message since takatakura vanhu vakawanda on our shoulders. Hatichakwanisi kudzoka kumashure nethis revolution. Ndinewo stress dzangu dzandinenge ndinadzo. So chirespectai simba rewanhu. Don't do basa rerevolution muri washoma muzvikwata zvishoma zvishoma. Itai makawanda ndo pamuchaona kuti basa richakurerukirai. Chiregedzai tisaenderere mberi nekutaura, tinozoramba tisanangurirana zvimwe zvatati tichiobserva mukufamba kwenguva. Pamessage yatagoverana muzuva ranhasi tine maadministrators akadzidza, ndo vanogona kuzotsanangurira kuti what is the summary yezvatataura. Ina handitozivewo, ndangotaurawo nyaya, ndiri kutaura nevana verevolution. Wachatipa summary kuti vaonei papresentation yatapa yekutanga iyi, tichaita mamwe mapresentation. Kana waine zvavaona vari kutipa nhungamiro ipi, kana waine input yavari kuda kuti ibve kuvanhu, vachaona kuti vachaita nzira dzipi kuti mass icommunicate nesu. Saka pamberi nerevolution, pamberi neunit of purpose. Ndainzwa vamwe vachema Comrade budikirai channel iri kudonha, tikati aiwa. Kana message iri correct, hakuna channel inodonha. Saka relaxai henyu. Channel yerevolution, as long iri kuparidzwa vhangeri rerevolution, siyanai nenyaya yemanhamba anoramba achiwedzera. Saka chizorambai muchishare channel kune kwavari. Kune vamwe vasitorina access to this channel. So we understand the potential iripo.
chatingatodira manhamba kuti aramba achiwedzera inyaya yekuti even vanenge vachida kupatana nesu paadvertising pavanoisa kamari kavo kana tikati akati akuisa kuprovinsi yakati akati kuisa kuprovinsi yakati ingava $10 $5 munotengerana airtime wari kuadministrator ikoko wanodawo kuuya pane manhumbers anoonekera. Saka iri ndio chikumbiro chatingangotiwo maybe ndo zvatingada kuti manhumbers anga achiwedzera. Saka share iparidzai vhangeri rerevolution endesai channel kuvanhu, siyai mweya werevolution utenderere, usiyei ubate basa pamberi neThe People's Uprising nomunyaka siyabangena. Nonzwa mwakuti aiwa tironga kutanga taakudzoka kumashure aiwa chatatotanga ichi zvakafanana nekujoina zvigure. Saka pfungwa iyoyo ngaisambofa yawa pakati penyu. Mukatotiona tanyarara tinenge tiine mamwe maconsultations atinenge tichiita kuti basa rifambe. Kana tisina kusangana nemi paground tabatana neutungamiriri. Kune imwe timu yanga ichienda kuna Nanyanga ndinoziva kuti vanga variko makasangana nawo vanokonfirma izvozvo. Saka fambisai vhangeri rerevolution, riregedzei ritenderere, riregedzei ribate basa. Pari zvino chirongwa chekudonhedza madhimoni takambochimirira. Asi pawiki ratiri naro iri tinogona kumboita 1 or 2 demonstration of power. Muone kuti madhimoni anodonha sei, tozarurirwa nzira yedu revolution yofamba. Tinotenda.